gidi. Tinotora ma instruction akanaka nema procedures alright now takwenda ku parliament now takuda takaona izvo zvazoramba ka tinobva totora rimwe gear. Saka patakadedzera demonstration iyi atina kubvera tamboti muso iwoyo tuba that's why mainzwa ndichitoti ini nyoka yemabhunu ndiri kuti vanhu tengai chikafu ini nyoka yemabhunu ndiri kuti vana muzi watengera chikafu nekuti ndaitoziva kuti nhawika inogona kusapera musi iwoyo ndava munhu atiri kudhira naye dictator nekuti dictator hariteerere even vanhu vachifa rinenge richiti zviri right nekuti rinenge rakatenderedzwa nema press singers ari mazvoona. Saka zvesadhiki imbomirai vakomana ndiri nyoka yemabhunu this time chinhu chitakachibata kuti zvi handisi kumbobva ndakateerera I'm ready to die for this country. Vamwe vanouya kuinbox wangu uchaurayiwa no I'm ready. Pandakatotanga nyaya ndaitoziva kuti ndichapomerwa mhosva ndichasungwa kana kuti ndichadai so I'm not scared kuti nhasi vakazova ndanzwira pfurwa I'm ready to die because inini ndikutoziva kuti kana ndakasatodaro kana Mnangagwa akasatodaro nevamwe vatiri kufamba navo kana takasatodaro Zimbabwe icharamba ichitambudzika zvicherwa zvicharamba zvichibiwa mutemo wenyika ucharamba uchimbunyikidzwa. So SADC imbomirai zvenyu mirirai zvenyu kure vana veZimbabwe ngatibatane chinhu ichi ndechenyu imi vana veZimbabwe. Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa gara waka subscribe but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takikirai nyaya yabuditswa na comrade nyoka yemabhunu avo vari kupusha for resignation and impeachment ya President YaMnangagwa zvakare vari behind comrade Geza vabuda mushure mekunge vaGeza vakabuda vachitaura kuti the next step is impeachment iyo iri kutaurwa nevanhu vazhinji zvichinzi aiwa this is impossible zvinhu zvakadaro hazviite vabuda vanyoka yemabhunu. In an audio yatiri kunzwisai vachitaura ivo vachiti ma-MPs atonetawo naPresident YaMnangagwa zvikanzi they want to impeach him. Hanzi ma-MPs yeopposition ada kubvisa YaMnangagwa tisingazivi kuti nyaya chokwadi here kana kuti vaenderera mberi vachitaura ivo kuSADC vachitaura ivo vachiti SADC ngaisapindire munhau idzodzi zvinzi ana Zimbabwe vatsambura zvinzi especially ana Ramaphosa South Africa ndaisasende even envoy kuZimbabwe. Tikade kuwesta nguva yenyu Mure Zimbabwe tifango kunzwisai audio iyi mwamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mistake yakadhilitika vachamuramba ED masikati machena ushu tinozviziva kumunga hakuna aipwa. The same vanhu vakanga vachimira naMugabe ndo the same vanhu vakanga vachimira futi naED paakazinga adzoka. The same vanhu vaiti ED ngaaende ndo the same vanhu vakanga vachiti akanaka adzoka. Saka akumunga hakuna aipwa. Mucherechedzo zvese zviri kuitika mucherechedzo kuti ED haana munhu achamuda. Vachamuramba jogwe risati pakutaurira. Mark my words. Animals. Member of parliament apiko anonzi anzi anoda ED hysteric. Survival of the fittest. Kuchika kuuraya vanoziva kuti anouraya ka. Saka vanongopretenda. But kana pito yarira kana tsuri yarira andimazona uchaona kandi kuti kudiko naiwe. Tikuti kudiko akare mambara akare ndokumachizimba nikarende anonzi aniko uyu ninguyu akare aimbo interviewa Mugabe handi akanga achiti Mugabe iwaini chaiyo yakakura maningi but ndiye the same person anga akuita bootricking futi achiti Mugabe ningi ED yakanaka. Imwana mudzidze seko zviri very legendary kudaro apana apo mamember of parliament andofonera Geza achitotaura kuti hatichamuda ndararambai makadaro. Geza ari kupiwa simba nevanhu animanzwaka ari kupiwa simba nevanhu nevadzimu. Mamember of parliament apa amunotaura anodzikera achingofonera Geza zvokutodzima foni utonzwa mudhara kuti handiri kunetswa nemamember of parliament anonetswa nemamember of parliament anonetswa nemaministers aMnangagwa. Saka mamember of parliament amuri kutaura ndapi vanhu vakutotsvagawo dzvenava kuna Geza. Vakomana vachamuramba jongwe risati rarira ndiri kutaura mwana wemera soko ndiri pano iyi. Mosikira muchinetswa nezvinhu zvisati basa sehende vaMnangagwa ane vanhu here ko zvaakambokurosa bhodha akawanda munana muSowetomo vaiva kupi vanhu vaakunzi vanhu vaED ina muchipusa zviri very legendary kudaro iyi chichapera ichi munhu agara mhepo uyu ndiani anda kutungamirwa nemunhu anokanganwa kudaro anosikira achirotomoka ake zvisiyane basa rese izvi. Ramaphosa kana takudhira naMnangagwa takumbirawo tisvisirewo audio kuna
head of state comrade Ramaphosa nevamwe madelegation avo emuSADC kuti kana taakudhira na Mnangagwa hatisi kuda kuona tsoka yavo kana kuona kupindira kwavo pamusoro penyaya yedu yemuZimbabwe. Toda kugadzira nyika yedu. Vana veZimbabwe vataura nezwi gobvu vakati Mnangagwa havachamuda. The reason why ndiri kuti hatidi kuvaona PaNhau iyi, hatidi kuti vainterfere sezvavakanga vakuenda kuMozambique vachinoita kana kuti vachida kuditi. Natsotipai time tigadzirise nyika yedu tegani. Nyika yedu haigadziriswe neSouth Africa, inogadziriswa nesu isu vana veZimbabwe. Haigadziriswe neMozambique, haigadziriswe isu vana veZimbabwe. We have the decision and to decide what we want. Because kana makambotadza kupindira 2023 pakadigwa maelection, handiti makabva mafodha maoko mva manyarara seSADC. Maka amupindire kana vana vachipiswa kuna na South Africa nenyaya yexenophobia. Amupindire kana vana vachitambudzwa vachiswa mumagumbakumba nekuti vanoenda kuSouth Africa nekuti vanoziva kuti kuSouth Africa kumba nekuti we are brothers and sisters. But vanodzingwa sembwa ikoko vanokandwa mumakumba, vamwe vacho vanopedzera kudyiwa nemakarwa apo nenyaya yekuda kuyambuka kuenda kunotsvaga chikafu. Kuna tsoona kuti even kana ndakati ndigare kuZimbabwe kwacho chikafu chacho hapana, kana ndakada kuti ndiende kumusika kwacho zvinhu zvaizi kutorwa nekanzuro. Saka ndosiya vana here vachitambudzika nenzara. Orati chiregana ndise murume, chirega ndingosiya mhuri ndidai, ona wadai sowaorwa negara. Hauna mari yepassport. Mnangagwa akacapture ma-institution government arikuchaja mapassport mari yaanoda. Ani mazona. Saka kana SADC isingapindire mumatambudziko eZimbabwe atinosangana nawo, kana vana veZimbabwe vachisungwa sezvavakaitwa izvi 95 vari mukati, SADC yakanyarara. Ani mazona. Kana taada kubvisa Mnangagwa manje tazinatsojamuka tasvika palevel rekugumisidza. Ani maona ozoona SADC yakuti tiriда kuuya ikoko kuti tikuyananisei. Munotiyananisa chiko imimi yachamunotiyananisa. 2023 maelection akabiwa makatadza kupindira, hapana chamakataura. August pai vana vakaurayiwa mastreet makatadza kupindira, hamuna kana chamakataura. Makatuma delegation twenyu, hapana kana chakabudirira. Inquiring pa zvapera, hapana chabudirira. You know what, let it be clear like now. Tiri kuda kuvaka nyika, toda kuvaka Africa yakabatana. Toda kuvaka SADC inochengetwa nemaprinciples, SADC inovakwa nechokwadi, kwete SADC yenhema yekunzi my brother vanhu vachitambudzika. My brother vamwe vanhu vachirara vasina magetsi. My brother ezvo zvitasa kuti maZimbabweans ari kuhumilatwa sei muSouth Africa, kuhealth, kumaclinics. Vakadzi vanenge vane nhumbu vari kuhumilatwa sei muSouth Africa nemanesis, vachibatwa rafu, vachitukwa, vachiitwa sei zvese zviri kuitika zvino. Ani mazona zvichinzi dzokerai kunyika kwenyu. Zvinoita sekuti maZimbabweans imbwende, but kana taada kutora a tough measure, haditika tobva tazodivhetwa tichinzi mazoda aiwa. Ramaphosa imbomira. Takatonzwa nyaya dzako kudhara kuti uri kuronga kuda kusvetera mudhara Geza kuti Geza imbomira. Manje Geza haasi kumbofa akalisena to that nonsense. Ndikutotaura ndini nyoka yemabhune. Geza haasi kuzombofa akabvuma kuti mumise pa negotiations ekuti timire kudzokera kumashure. Ani manzwa. We are a peaceful nation in Zimbabwe. We know what to do. Toziva zvinhu zvatiri. That's why mungoona kuti even tine simba rekuendotora gidi, hatina kumaya kuendotora gidi. Tinotora ma-instruction akanaka nema-procedures. Alright, now takuenda kuparliament, now takuda. Takaona izvo zvazoramba tinobva totora rimwe gear. Saka patakadedzera demonstration iyi, hatina kubvira tamboti musuwa iwoyo tuba. That's why mainzwa ndichitoti ini nyoka yemabhunu ndiri kuti vanhu tengai chikafu. Ini nyoka yemabhunu ndiri kuti vana muzowatengera chikafu. Nekuti ndaitoziva kuti nhau ika inogona kusapera musi iwoyo ndawo munhu atiri kudhira naye dictator. Nekuti dictator hariteerere, even vanhu vachifa rinenge richiti zviri right. Nekuti rinenge rakatenderedzwa nema press singers. Ani mazona. Saka zveSADC imbomirai vakomana.
ndini nyoka yemabhunu. This time chinhu takachibata kuti zvi handisimbobva ndakateerera. I'm ready to die for this country. Vamwe vanouya kuinbox wangu uchaurayiwa. No, I'm ready. Pandakatotanga nyaya ndaitoziva kuti ndichapomerwa mhosva, ndichasungwa kana kuti ndichadai. So I'm not scared kuti nhasi vakazova ndanzira pfurwa. I'm ready to die because inini ndikutoziva kuti kana ndakasatodaro, kana Mnangagwa akasatodaro, nevamwe vatiri kufamba navo kana takasatodaro, Zimbabwe icharamba ichitambudzika. Zimbabwe icharamba ichitambudzika. Zvicherwa zvicharamba zvichibiwa. Mutemo wenyika ucharamba uchimbunyikidzwa. So SADC imbomirai zvenyu, mirirai kure. Mirirai zvenyu kure. Vana veZimbabwe ngatibatane. Chinhu ichi ndechenyu imi vana veZimbabwe. Hakuna ari kuzombotora mutemo achiuisa muhomwe. We are ready to head on naMnangagwa. And ari kuzoenda asingada achida. Rega waone mamhanyiro achaita maningi. Zvigananda izvi very legendary. Vachasvipa mari yavakadya iyo. Vachademba. Hadi vanzwa. Zvino kana pana tumwe tungachita tuma girlfriend tumwe tutsvuku tunenge kanzanika mambara kanzi lululula. Kana rakagara muri kari mundege. Tikutora ndege yedu, tikutora ndege yedu vataisa kuauction. Hadi vanzwa. Achatiza manje ini wari yangu unoziva kuti iri papi. Ndiri kutarisa zvakaita wiki nechivhai nechidumbu chekuti kana akatanga kumhanya anozozvikunda here zvokumhanya izvi. Akomanaka. Katsiru. Zvimatiraka zvese zvawakapiwa uchazvidzora. Uchademba musodzi, uchademba wakafa, uchademba rufu. Akutokutaurira.